11 September 2024 azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare nhasi lawyer raAdvocate Nelson Chamisa riri kubhebha moto, kuita kubvira moto, vari kuita kuvirima kana kuti kututuma nehasha nekuda kwezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. I understand kuti salawyer anenge ane zvinhu zvekuti my clients ake anenge akutsvaka kuda kunomapo a certain pressure so that my clients ake but kuti akwanise kunge achizoita something kana kuti kuita sezvinhu zvaanenge achitraya kuadvise my clients ake, but at the end of the day it's something chekuti vanhu vanotanga kufunga kuti pamwe is because of since iye ari in business anenge akuda kutraya kuda kunomutsiridza kuti akwanise kunge achizokwanisa kuvarova mari. Ndozo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitaurika panapa. Nyaya ndavana nhasi haina kumira zvakanaka. Nyaya iri kutaurwa panapa, pane nyaya zhinji dzalista kusanganisira pane nyaya yetenda riya rekubuda richinetsa reZEC, tenda rakanzi mari dzema-elections pakanetsa ma-audios paya ainzi akalikiswa nana Chimombe. Ndobva tazoona Mike Chimombe namupofu wake ndobva vasungwa vaenda kujeri. Inyaya yakavhundutsa maZimbabweans akawanda, but chakazonyatsobuda chichiitwa chaicho ndo chisina kuonekwa kuti chii kana kuti planiwo yekuratidza kuti senyika paitwa mhosva hapana zvinhu zvakanyatsa kuonekwa, because vanhu vacho vainzi vanga vari panyanga penyaya iyoyo hapana kana akabatwa. Ava vakatozotorwa vakatotorwawo dzimwewo nyaya, ende nyaya iyoyo sekubuda kwayakanga yakaita haina kusungisa vanhu, ende yatobuda yatofumuka pakazongonzi maaudios iwawo ndeye fake. It's AI ndo yakagadzira, yakangonzi AI ndo yakagadzira, isisu hatizvizive, ende it's fake, maaudios akagadzirwa, even though ndo zvavanongoita vanhu vacho kungobuda vachingoti it's fake zvatovharana. And then tikusangana neimwe futi zvekare yaisa ipapo, pane nyaya iri kunetsa iri kunzi 1.6 million wine for Chabangu. Maria yakabuda iri mazigi yakashare nabato reZANU-PF nebato reCitizen Coalition for Change. Mari dzemupolitics dziri kushare nwadzi. Bato reZANU-PF rakatora yaro. Tripusiya Chabangu ndobva yapuwa yayo. Ndo nyaya imwe iri kunetsa iri kushungurudza vanhu vazhinji kozvinezvi, pamwe nyaya imwe futi yekuti ainzi varida kutraya kuda kunoti Chamisa aite stress chete because hapana kana chimwe chekuti vangazviitira. Inyaya yakashungurudza vanhu vakawanda kuti how come imimi kuti mimi munotaura kuti mari yatonzi yatotorwa nevanhu ivava, munhu atraya kuita like munoona mashandiro anoita Chamisa, anotenderera achienda achinotaura nemavillages achitenderera achitaura nevanhu achiita sei, kunozongobudikira umwe munhu from nowhere zvake otosvika otohijacka party after hijacka party and mari dzawo dzakutobuda mabenefits ndopa akutongonosvika akutongokohwa. It's like iwe unotanga kurima munda wako unopuwa richitori sango, vanoti gombo, unopuwa richiri gombo, wotanga kurima from scratch zvese everything. Nguva yekunaya zvayapera ubva wasvika makudo okumhanyisa usara akutodya. It's those like zviri kuitika, utongomirira nguva yekukohwa votongosvika votongotora zvese. And then tovatasangana futi zvimwe neimwe nyaya ya George Guva Matanga, that guy iri kunetsa nyaya yemba yari kunzi akatenga dzimba idzi dziri kunetsa. Pari kunetsa iri kunzi ndeye mari svinu kwete zvekunyeba. Nyaya yaswera ichitenderera ichitaurika. Because this guy mari iyi ari kuiwana kupi, ari kuiwana pai chazvo. Because ukanzi waita mari dzakadai so idzi uri a politician, people they know kuti ma politician anoita mari sei, because a normal businessman haambodi kuva associated ne politics because anenge ari busy nekugadzira mari nema businesses ake. But ukaona munhu akutojambira ku politics like ma politician main business rake kana main hustle ya politician zotori politics idzodzo. And the politics chi ndimi vanhu munenge muchiitiswa zvematongerwo enyika izvi. Saka this guy ndo nyaya iri kubuda panapa iri kunetsa, nyaya iri kunza komana poitwa sei nezvinhu zvakadai izvozvo. Saka vaadvocate Thabani Mpofu ndo pavari kubuda vachizodya marasha, ende zvinova zvinhu zvavhundutsa vanhu vazhinji vemuZimbabwe. Tanga nekulike this video toonesana zvinhu zviri kutaurwa panapa nekuti vaThabani Mpofu vakadya gaka. Nhasi havasi kutambisa nguva, vari kuita kupopota chako vari kubuda vari kutaura pachidziro chavo pari kuti this is the point where we must take a stand. The future of our nation is being plundered by opportunists, and if we cannot unite to stop this destruction, then we deserve the consequences. In that case, may our suffering persist. Zimbabwe's search of concerns regardless of your political affiliation. This shameless
pillage must end, and it requires your collective action and participation to do so. It is easy to hide behind a finger by requiring one man or one political party to confront this madness, but the fact of the matter is that left unchecked, the consequences will bite all of us. Ndo mashoko arikubuda achitaurwa na advocate Thabani Mpofu irogweta rinomiririra ava advocate Nelson Chamisa kana dzanyaya dzekumatongerwo enyika. Ndo munovaziva vese vekuti the fulcrum chinchi, ndo mashoko avari kubuda vari kutaura kuti zvinhu izvi zvinofanira kumiswa. Tikada kuzviignore zvicha backfire, zvikakobora tese isusu tinozosara tirisu tinenge tazoaffectwa nezvinhu izvozvo. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura. Even though maZimbabweans zvavo vamwe vari kusimbisana kana kuti vari kusaidirana nezvinhu zviri kutaurwa naadvocate Thabani Mpofu, vamwewo havasi kukwanisa kunge vachibvumirana nezvekutaurwa naadvocate Thabani Mpofu. We understand maZimbabweans vanhu vakasiyana siyana, vanozvita vamwe vakanyanya kudzidza asi vakadhibha, vamwe vacho vanozvita vasina kudzidza asi vakadhibha futi, zvichingoenda zvakadaro. Ndo maZimbabweans zvaari. Saka vamwe vanozobuda vakutanga kugadzira tunharo tumwe tusina nebasa rese, nepamwe pasingade nharo vanhu vanotanga kuita nharo. But nyaya zhinji imwe yandiri kunyatsoona panapa, main issue iri kutaurika ndeyekuti imimi sei muchizobvumidza zvinhu zviitike? Why mune chiramwa imimi nemaclients enyu? Why muine chiramwa kuti hamudi, mune nungo dzekufaita? Ndo nyaya imwe iri kutaurwa kuti mune nungo dzekufaita. Why muchingoti pakangoitika zvinhu mobva maramwa muchienda? Nawo maakuona kuti zvinhu zvinokwanisa kuti kanganisa tese. Munozofaita sei? Because the truth of the matter is zvinhu izvi zvinokwanisa kunyatsofightika muparliament. Ndo home ground yebattle chacho, ndo battlefield hombe inonyatsoita kufightika. Saka ndo pari kuzonzi nevanhu, ko imimi sei muri kuzokurumidza kuita chiramwa chekusiya nzvimbo dzakaita seidzodzo? But zvakawanda zvizhinji zviri kutaurika. Ndiri kusangana newekutanga panapa, ari kuti mofamba moenda kuna Watchman Ncube, Johnson Timber, Tendai Biti, Nelson Chamisa, convince them to unite. You acting as a mediator. Opposition has been dismantled and disoriented to the lowest confusion that no one can imagine. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe kuti chimbotanga wabatanidza vanhu ivavo, kana kwapedza kuvabatanidza mushe bobo zvatoita zvinhu zvese zvinenge zvakutofamba correct. Ndo mashoko ataura nemumwe ari kuti Thabani, people don't care anymore whether they are suffering or just getting by. They are content with their state of life. In Zim, we also have those who are getting jobs in the UK and flying out on a daily basis. It's so sad. We are weak as people. Advocate my naka and stuff, you know, those zvitaurwa panapa kuti vanhu varitotiza nyika yacho. Exposure. Mpofu ndiye anenge ane exposure. Mpofu ndiye anenge achinzwisisa kuti this is not right. Zvinhu zviri kuitwa izvi zvichatikanganisa isusu mangwana. But vanhu vacho vemunyika yacho yeZimbabwe ndo vari kubuda vachitotiza, unoona kuti aina ndikada kupedza nguva ndichifaita nevanhu ava ka, they are making money out of it. And vamwe vacho havachike kuuraya munhu. Saka vanhu ndo pari kuzonzi vari kuzongobuda munyika kasingaperi, vari kungobuda munyika zvisinganzwisisike vachitiza nyika yacho yeZimbabwe. Ndo imwe nyaya ndiri kuona panapa. Mumwe ari kuti togetherness in our fight is the answer. We need to love each other and then start fighting for each other. Love conquers all. Ndo mashoko ataurwa nemumwe. Pata mumwe ari kuzobuda ari kuti nekufunda kwese kwamakaita uku, the fulcrums and the pit of the story is makarohwa Skuna naChabangu. Sei maisaona iye nawo moda tichirwa sei imi maidya nekuronga naye, maitadza kuita investigation moona munhu inyoka tisati taenda kure. Lawyers need to be taken out of politics. Ndo mamwe mashoko ari kubuda wataurwa nemumwe munhu akatsamwa panapa atoti malawyers motongobuda politics because ipi maiona zvinhu zvese zvichiitika, but mobva masiya zvichiitika, mobva mabuda nhasi makuti torwa naye, torwa sei naye, mimi makamusiya achikwanisa kuita zvinhu izvozvo. Ndo chimwe nyaya ndiri kuona panapa kutaura kamwe kuti I think you should do some videos to address some of these
things so that they are shared to various platforms. Thank you. Mwarukuti would rather unite in worshipping Chamisa. No, thanks. Alright, Mwarukuti, when others bring ideas, you think they are fighting Chamisa instead of supporting them and work as a force. Munotanga kushora team reku diaspora must be involved, guys, for you to win this struggle. Alright, ndo mamwe mashoko akutaurwa nemungu zvakawanda zvinhu zvekutaurwa hatingatombozvipedze. Mwari kuti a real opposition is there to deter ruling party from running amok. It stands. There is no stopping the looters. We are playing 11 v5 without goalkeepers and with hands tied and the back going forward. You have to vet yourself as opposition. Who are you as a force? Parikupisa. This is unfortunate. We do not expect lawyers like yourself to disseminate false information in order to damage the government's reputation. Mumwanika chifungo zvese zvinenge zvitaurwa ndezvekunyeba. But I don't think kuti munhu angati zvekunyeba. Guys, let's be very honest. Tingati nyaya yakabuda yema audios yaya yekuzonzi yekuzeki chinchi toti ndeye kunyeba papi nyaya. Po vabuda imwe yana gwa matanga yekunetsa yaya toti ndeye kunyeba papi. Yachabangu yemari ye 1 something million ndeye kunyeba papi yoyo. Tine vanhu vane pfungwa dzakadaro. Urikunyeba zvinhu zvese cause vakatongogadzirirwa propaganda yekuti pfungwa dzavo inenge iri programmed, so akangonzwa kana anything chekuti ari kuoneswa zvinhu zvikuitika munyika anotanga kuti kunyeba. Asi ivo vatinei navo ende hazisirivo vanhu vandinenge ndauyira panapa. Inini ndendangoya kungokuzivisai zvinhu zviri kuitika tichingozongoonesanawo nemamwe macharacters atinawo kuitira kuti muzonetsekana vamwe kuti why zvinhu zvisiri kuendera kumberi. Ndo type yevamwe vanhu vatinenge tinavo. Mwari kuti keep vetting for snakes within yourself. It seems all along these sellouts who were part of you were just waiting for an opportunity to join the grave train. Harare City Council stated that 200 million vanished without a trace. Challenge begins at home, Baba, especially you yourself. Too much lies together with your friend. First come back to people and apologize for your lies, then apologize to other partners. Lastly, allow for a real democratic process that ushers in new leaders, not your friend. What you need when your friend is busy calling people names and wants people to eat from his hand, he wants all others to bootlick him. Zimbabwe needs a true democratic opposition movement. Anything short of that is not good enough. What Nelson Chamisa needs to do is to call for a congress, have a leadership in place. District and provincial meetings needs to meet. That way you energize the base. You can't run a political party through rallies when it's election time. Ndo mashoko ari kutaurwawo nevanhu vazhinjiwo vari kuzvitaura kuda kutraya kunoadvisa Chamisa. Handina hangu chakashata nevanhu vanotraya kuadvisa munhu. Handiti vanhu mafungiro avanosiyana, zvinongosiyana siyana zvichingenda. But nyaya hombe nayo panapa ndeyekuti Tabani Mpofu ari kupopota, ari kuvava nyaya dziri kuitika dzevanhu vove ZANU-PF vari kubudawo vari kutraya kunozvidefendawo vari kutaura kuti no uri kunyeba iwewe nyaya dzokutaura ndidzodzo chichichi. Inini ndobva ndangoya panapa ndikati honai vanhu vacho zvavari kuita. Ndo nyaya ndangoya nayo chete ndakakubatira kuti ndikuzivisei zvinhu zviripo. Kusazivawo kuti imimi nyaya iyi muri yeZimbabwe makaitarisawo nyaya iri kutaurwa muri kuionawo sei.